Omega Trumpet Gospels kufara kusangana nemi masikatano tiri mugore ra2026. Aiwa, pane zvitsva. Musoro wangu waita madhaka. Alright, pane zvitsva zviri kuuya. Ndiri pabasa. Muchiona Dustin tachimborwa basa, but don't worry. Pane zvitsva zviri kuuya mumazuva mashoma ari kutevera. Inonzi Ndoda Kutenda. Ndoda Kutenda. To the name of a single song yakarekodwa naproducer Lucky Kaparautsi weJoy of Life Studios. Pane zvimwe zvatinotarisa, especially mu our Zimbabwean culture, entertainment yaitwa kare, that the inspiration that entertainment original entertainment of our culture is heritage yeZimbabwe. As a gospel artist, as a gospel musician, I decide to feature into that genre, mixing with the guitars, ndichiparidza nemuto wokuimba, but tisingazirasi culture yedu seZimbabwean entertainment. Saka munogona kunzwa pasong pane zvimwe zvidobidobi zvirimo zviri traditional genre kana kuti Zimbabwean culture music, but takaisa mugospel music. Thank you very much. See you mazuva mashoma ari kutevera tichiintroduce our new song. Aiwa, happy zvinofadza, happy song. Yakarongeka and the producer vakabata basa. As the artist ndakazamawo kuita nepandinogona kuti song yedu inge ichiyevedza, inge ichinakidza in our original Jersey. Tungoma turimo netudobidobi turimo, tisingazode kutaura zvakawanda. See you very soon. Our single song Ndoda Kutenda is coming from Arthur T. Mosha. All my platforms, when they come, I will notify you on all my platforms. All my platforms, I will notify you. Sometimes isayo kanzeve mugonzwawo zvatinenge tichishumira. I believe you like it. I believe it's the best song. I believe zvinhu zvacho ndinoshaya kuti ndotaura nchiti kudi, but it's a very good song. Ndoda Kutenda. Happy to see you, all my fans. Thank you for your support on my channel. Thank you for your support on my Facebook platform, TikTok, SoundCloud, Audiomack, and all other platforms. Sunungukai kusangana nemuimbi wenyu Arthur T. Mosha. Thank you very much, the Omega family, the Omega fans. Thank you very much. Musakangane kusubscribe on our YouTube platform, like and comment and share some projects that we have
so that you get in touch on our latest release. Thank you very much. Matendwa, siyabonga. Thank you. I love you, all my fans, from the bottom of my heart. Be prayerful. God is faithful.